handirating yacho yakaita kunge yako noziva kutofanana mahindirating yangu. Unombotsero kuti vakadzi vane mahindirating akafanana. Vakadzi vese ukatotora kana mabhuku kana kukiliniki zvakangofanana. Uroti anyore chikesefi murume. Alright. Ngatimbonzwisa tono. Ndabva ndapera simba. Ndapera simba. Ya, unonzi mujolo ndozvaunoita. Unopedza simba. Unoziva kuti chinonzi mujolo chiherewe. Mujolo unombonyatsoziva zvakanaka. Mujolo ndekuti ndoenda kunotamba kunze uko. Ndotojabula ndiri ikoko ndotopedza ndiri ikoko. Saka kana azotorerwe kana anga ari mukadzi wako yetunomboyako. But handinombobvira ndakuudza bati panhau yemunhu. Ndanyatsokuudza but wasanditeerera. Yezvaenda. But maendero acho arikutondichamisa weni. Kana kuri kunzi kwaita kana foni yacho unozati mishoka most of the times asi munhu atombotamba ari pafoni kazhinji. Munhu andogara ari hands on nebasa. Apa kana kuti communication yanga ichiita pesa apa achiita communication azvotondishamisa weni kuti mapamba watenga machima small. Bati, you look worried never do it. Cha, think yourself pane munhu ona munhu oruramba achifunga ari kuparuro nemuridzo wenhumbu neve. Udotondistressa wakadini. Bati, unotozviondesa nechinhu zvisina basa. Auntie, mwana wevanhu unonzwa mwana wevaridzi. Ndozvinzwisisa. And on top of it is my wife. Antorunzwa. Ongonza angobuda panapa angoenda nemunhu. Sinozvati abva nekupi. Just from nowhere. And you tell me I don't have to get worried. Saka one inzwa bati saka podoti apana chisina zvekuzviita. Aenda tomutora patorate. Concentrate kanini. Tomutora kupi? Concentrate nini? Chimboita zvangu nemwana. Ndizvo wakutofana kufunga panoramba uchifunga munhu asipo. No, but I have to confirm kuti munhu ari kupika. Munhu anongodisappear from nowhere. Uchikonfirma kuna aniko? Kana kwama dzakaita dzikandibvunza kuti munhu ari kupi ndodaira nchiti kuti whether ari kuzikanwa nzanini anogara panapa tinai panapa. Anditi munhu ngori kana angodisappear from nowhere and you tell me kuti I don't have to get worried. Me, she is my wife. Antorunzwa. She can't just disappear like that. So I have to confirm first. Kutanga make sure kuti chichanyasoitika exactly. Kuti how can someone have the power yekuuya usikopinda panapa usikuti uyu mukadzi wangu ndakumutora ndakuenda naye and so forth. Andongosipo here indatoedza kumumisawo akaramba akaita naro. Arikudza ndakaenda mukonfirma ndimbofonera maybe a few people votsvakamira sei. Hello. Makadiko maiguru. Aiwa, kuri nani wako kuno? Otherwise kana vamwese vari bozva. Ko munenge nayo nyana ambosvikawo ikoko here naye maiguru. Because kunoku I'm not even sure kuti afamba sei. Saka ndangofunga kuti pamwe maybe zvaabuda ka. Mbona ngosvika pamba zvichinzi abuda. Zvekuti azobuda nani, of course I can explain later, but ndaida kuti ndingonzwa chete kuti asvika ikoko here. Nditanga ndanyatsonzwisisa. Pamwe because zvekufamba zvachibuda achiruwaya waya awanzozviita. Semunhu asingabude ndangofunga kuti pamwe angobudawo achistrecha makumbo akangopfuura nekwenyu. Foni. Akutozofonera imimi kakutora kuti foni yangu itori pachaja kunokwi. Atosiya foni yake. Mati ndaizotanga kutsvaga ikoko ndikadaira kuti ndingamufonera iye. Foni yake atosiya ari pachaja ndokuti unaitori pachaja. It's okay. Kana kangosvika ikoko please ndibatewo pafoni. Ciao.
Vachibati ndoti munhu anganhingiri neshuwa. Ngatisisi wacho angakudza kuti munhu aenda kumuridzo munhu ombukana newe. Hapana anongokudza kuti asi kuziya kwaimba. Ndisisi wake akatombotaura kuti munhu aenda kumuridzo inombo. Hambofa akakudza bhosi ndisisi yakewo. Newe maiti. Iwe urumbopinda papiko panyaya iyoyo. Urikupinda yapiko basi. Unobatsira. Iwe sangoti ngidhungu ngebaba wako kwana. Saka urati nini ndingozvignora zvinongosiya zvakadaro. Ndouri kuti mwana apusika wakazvungaira. Unonza kupusa. Geza wachidai. Wanyatso kwana muzoro mako. Sauro kuti ndingogara inini ndisingazivi kuti mwana wari pai. Ndingogara chete ndisingazivi kuti mwana wari pai. Handina noremara pfungwa maningi. Ndiweza. Akapiwe ikoro. Wakapiwe ikoro. Basa reko zvanoramba achitaura. Ari paipei. Iwe bati, uri kuitei ipapo? Bva pazuvapo. Ndakudzwa kuti ndinofanira kumira apa kana kuti apa. Ukazondiona ndikabuda ipapo apa mere zvakanaka. Regedza uone. Saka hautonzwe. Iwe unondudza pekumira here munyati. Chokumira ipapo chiko chibvire ipapo. Iwe maiti. Uri kutadza kumira here. Ndowakutondudza ukwana chokumira pachiko. Aiwa ndiramizomira pandoda. Aundiudze kuti auramizomira paunoda kuri kundipisa. No mayadi kamwe ndorolanda apa pamiri kuti. Inoraita andisoda kutumira kusuva. Uya umire kuno. Zvenharo here unoita zvenharo here. Urota nesima next day sanzoti kunetsana. Urodona pazuva. Ndiwabuda uchireza kuitira kuchidedzerani pawindo apa. Chandaramba ndechotumire pazuva. Uya upinemba. Aiwa kaufite zvekundidhodza kana maiti. Bati pane zvinhu. Ai muwari kuti mwana wari zari kupoda. Zvinzwisisa kana ndiri worried but kuti umire pazuva chi. But akuna kudedzera kaushauta shauta pandiri. Isoke swita mumba. Every time unoita zvinhu zvekureza voice every time. Nezlo mwangu babanzi handiti tandikuda ndechokupinda mumba. Aka bata ndramiziko kumira pane nichida. Ndida mbofurwa nemhepo. Kaini ndikatsika apa. Unika kuti ndinofanira kutsika apa ndinofanira kutsika. Apo handiti ndakamira apo ibva kwakamira umire uko. Ndinekeyani yakanyanyisa kuri itasa mapisira kuti zora ngori pazuva. Cha izvi provoking me chamari kubva uko bedroom uko. Ndatsoenda ndabva iko nchibuda panze apa. Izvo zvokutondinetsa rutaura zvisina basa zvisizvo. Mai guru muri sei? Aiwa taswera bo. Ana bobudikira ikoko. Kunoko kwachona manje zviri kunzi akauya akatorwa here nemunhu wechirume. Aitoti hanzi ndiye muridzi wenhumbu here chicha. Saka yakati zvinomishawo chakutondipinzawo mumuti supu futi aumani. Mubvunza ndakubvunzwa kai. Mawani. Angofunga peungondisiya mishi but handina kana chatakambomutadzira. Rudo rwese ndaimupa wani. Mishi. Michel. Wakugara kupiko wakatiza seiko. Wakandisiya sei wakazoenda kundisiya seiko nini? Asi maiti vakarudzika. Nai baby. Ndimaiti here vakakudzinga panapa kana kuti. Ndiudzekani baby. Kuri kutitemere kweyo. Munhu kutanga rini kumuchirara masikati? Shamari nestress yandinayo iyi ndofanira kutomboresta mani. Autosvika paunditaura kuhope saka utaura kuti ndindakamubvunga here nini? Ndito ndataura reni. Aiwa handi ndozvangochitaura kuhope. Kutaura nekuhope. Maitika. Ndoro wangu badza ndipobadza rakasika. Unopesa yangu gadheni akaitona keki. Aiwa iyi kana chimbozorora bati. Aiwa no I don't need to rest. Wana kuri kupisa. Kuna zvikurara masikati munopesera kuvhumuka ari kuvhumuka panapa. Isoke ndokona kuita tuone mufi. Aiwa no ndopedza ndinopetsa ndimbonopetsa yangu gadheni akaitona keki. I think it will keep me busy. Pane kuti ndingorelaxa masikati ananda akungovhumuka manje. Is you are saying. Badza riri pai ndikubvunza kuti badza riri pai. Bati ndakurambidza kusakura asi uramba uchitaura zvekusakura handisi kuziya tsvaga. Akukumba papiro. Weduweka. Ndinahanzi wakaita seko. Pari kuramba chichiri papa. Zvari kufungirira chiko. Chichira paguva. Chiko nemaiti. Kusakura. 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 Kusakura.
Pakasakuru wakabati. Apa ndotodyara muta. Uramba uchichera chindoisa maonyena usikuti kuti ndakapasa kurera. Iri gomba ndautodyara muta. Wati zvakana basa chauri kuchera gomba apa pachi. Saka uri kuwanza kuti ndikuita basa panapa. Andisuri kuti sakuro rate panapa. Andisikuda. Sakura kakumukiso kutsiwa baba iplesi andodosa maonyena angu mani. Una zigomba rauri kuchera zigoronga. Uri kubva kwese kune masoro uchadza kusakureko kuda kuiningira panapa. Iwe wakagara usina interest yekuita basa panapa iwe. Asi panapa ndine kapasa ku. Mwiri wako chaunotodza kuzvigeza wotoda kugona kugadzira katini. Saka iwo kana iwo uchigona kugeza wadi wasakura. Keki vasi yaita katini ndese panapa. Keki vakasvika panapa riri sango panapa yakatanga kuclear pesa apa. Meno shamwari ndanga. Iwo ndiwo wakoncept manje nhasi kuti unoda katini. Ndangokudza panapa usiku pasakura ndesa maonyena angu. Ngati muri kunoko. Yeah. Aswera sei? Aswera angu. Natoti ndimboya ndimbokuiteka kamasaji. Ona kama kananyonyarara chichi. Kutanga kuitira masaji, wakatanga kuita masaji rini. Asi mama iti mbonyazonduza. Nda. Mishi akabva panapa ndi. Wakati akaenda. Patani kubva panapa siya achisiya foni yake. Vati waswa kuzvinyanyira nawo yamisherewo. Waswa kundinyanyira. Hakunyanyira pakuti chipi. Pamakaikangana meno oro murume wakanga tada mutengere mwandisivei. But it's not making any sense kuti anobva panapa achisiya foni. So werondi imuna aita zvekumhanya mhanya ndimuti dzoka utore foni. Andinotombozviona in fact ndida ndakazviona ndakatera ndakamuka. Ukuona foni yaMishi. Ma conversations ari mufoni maMishi. Ndiangu inini andingichitaura naye. Nema conversations nema calls aita nasisi wake. Atiko kanani wareitwa kanani kambudzi kana achikagarisa tomboti dai akagarisa pasi voice sei. Ukati Mishi is not that kind of a person anokwanisa kuvanza kana kuita zvichihwande zvezvo kukipa ma secrets nechichi. Mishi azvigone izvozvo. Sai uri undifungirero uri kufunga ndakamuita sei ndakamuba. No, we are just brainstorming kuti tonoti is it making any sense kuti munhu anogona angobuda angoenda. Noziva maiti chiri kungondenetsaka. Ndicho kuti munhu wacho wari kuti akazomutora yeye. Murume wacho kuti akazomutora. Conversation yacho nakuti vaiita sei, how were they communicating. Mbuzi mufoni mamuna kana evidence yekuratidza kuti vanga vachitaura yese kana kucommunicate. Ndozvanambotaura bati pamwanga nekambudzi kaigarisa pasi pesofa and I don't know anditombozivewo. Iwo kutonyanya kutodhipisa ina ndisuzoita apa uramba uchindipinza munyaya dzako naMishi dzei nenawo yehure rako. Uramba uchindipinza munyaya idzi chii? Aiwa saka wakundipinzire munyaya dzacho. Zvauramba uchindipinzira chii? Tomboti hure asi munhu. Amene asi hure rako. Hure munhu, hure ihure rako. Pati usadaro iwe une mwoyo wakaipa ndakazviona. Ndakakuregerera wakaunza mukadzi panapo hure rako ukaripinza mba muno ndikakuregerera. Maendawo masowe muchamuchindisvotesa imimi. Nhasi ashaika wada kundipinza uchandiripa bati ndikafa. Kungoti dhichete uchazoona hama dzangu. Tokutaurira. Ino usingave munhu anoregererekewo. Ndakuregerera zvinhu zvisingaregerereki. Asi zvakangoma. Ni serious yanga nayo pakunamata yaya. Afunga zvekunoita police report. Atikudi? Ita police report yamazuva acho awandisa. Vakapengewo ndakazviona. Ndatombofunga kuti dzirimo musoro mbatadzimba. Noita police report nhari murume wako wakakwanerewo. Hapana ruza kana hama dzake dzisi hapana ruza. Iri kukuudza saka nini hausunibhilivha zvakaitika ndiripo. Saka chauda unoita police report yechiipa. Dzimika first witness yacho. Ndondipinzisa bhisi nepolisi nezvisina basa. Katika nizvo zvandikatokudza chingomira gore iri riperi. Gore rikapera unotozonzwa kuti munhu abudikira pamwe nekusautu. Zvakaitika ndofunga ndakambokuregerera iwo pandakaona kuti aina handisazvikwanisi ndikatorawo danho rangu. So ndokumbirawo vafi kupiko vafi musazofa makaita pfungwa yekundimukira ndapota hangu. Muzorora murugare neni zita raJesu. Sori zvenyu mainini. Ndakudira donhodzo rimotonyorerwa muri ipapa ndopamba penyu apa. Musazombofa henyu makada kuuya kana kupinda pamangu kana kuya zvekuya kuhope dzemurume wangu zvandaona nhasi handisi kuzvida hangu zvibva zvaperera ipapa. Vafi kuvafi mainini. Musauye penyu ndi apa ndoimba yenyu.